Ni mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages ezvakangoma hazvo veduwe tokedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so nanzi makati izvenyu mukomana ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makarikawo chitupa changu. Inini mukoma ndine confession yangu iyo yandiinayo. Inini ndiri kudzidzawo muno muSouth Africa but vabereki vangu vose variko kumusha uko. I came here to South Africa kuti ndinge ndichizoatenda a certain university. Saka ndakati ndasvika muno muSouth Africa mukoma, I then saw that things were really different from the way that they were back home, plus in freedom mukoma. So ndakati ndava muno mu South Africa ndichiatenda at that university ndopa ndakabva ndazosangana neumwe mukomana uyo. Mukomana uyo akabva andiudza kuti iye anondida nemwoyo wake wose. So mukomana uyo mukoma, he comes also from a family which I can say that they are very rich. Saka now the problem that I am facing mukoma, I can say that this guy that I am dating, he seems to be slowly destroying my life. Because right now, ndingangoti kubva zvandakadzoka kuno kuSouth Africa when I had gone back home for my holidays, ameno kuti dzimba dzandagara dzinokwanisa kuita ngani nekuda kwake iye ndichingodzingwa. Iyewo anorenterwawo his own apartment, but iye anoti ikoko haadi kugara ega, anoti iye anoda kuti ange achigara padhuze neni. Akanditi ndinge ndichiuya kuzogara naye kuapartment kwake, which I did for only 1 month. Apo patakatanga kudanana, I then found out kuti the place was just a mess. Iye munhu wekuti invite a lot of people, pamba pacho panongogara pakahostwa maparties. Saka ndakabva ndaona kuti it was disturbing me, zvekare disturbing my education. I was unable to concentrate at all nekuda kwenoise yaigara iripo. Ndikabva ndamuudza kuti iwewo kana uchindida ndiwe uchauya uchigara uko kwandinenge ndichigara. That is how we have been doing this thing since last year. Iye anouya ogara neni. Mukoma, dambudziko riri kungoramba richingonditeverera nderekuti kunyangwe akauya kuzogara neni kwacho, pose pandinenge ndiri ndinozongogumisidzira ndadzingwa nevanhu avo vepamba pandinenge ndichigara because of his behavior. Uyo mukomana wandiri kudanana naye munhu wekuti ane addiction yemadrugs, and haangotori madrugs ose, anotora imwe yakaita powder, so yavanoti cocaine, ndo yaanoputa iyoyo. Saka inomuita kuti ave munhu wekuti anenge asina kana respect towards other people, but inini he respects me. Anonditi I am his queen, saka he respects me a lot, but vamwe vanhu including his parents haana kana respect towards them. Kunyangwe kuchikoro chaiko hapana munhu waano-respecta. Only that vanhu vanoziva kuti baba vake vane mari, that is why they pay him so much respect. A lot of people are willing to do anything for him nekuda kwekuti he comes from a wealthy family. So my problem mukoma ndeyekuti I don't know what should I do. Should I keep on dating this guy even though I can say kuti he is destroying my life, kana kuti ndongoramba zvangu ndongozviudza kuti handichadi kuramba ndichingodanana naye mukomana uyu, yet I can say kuti kana ndikapinda naye mumarriage zvangu zvinenge zvaita mari yakawandisisa. Anything that I would desire ndinenge ndichizochiwana, but dambudziko ndiro riri rekuti wacho mukomana wandiri kudanana naye zvaanoita mukoma hazvisi zvinhu zvokuti unotarisira kuti zvinge zvichiitwa nemunhu ane zvakakwana. Please advise me kuti ndoita sei. Izvezvizvi I am currently looking for another place to stay nekuda kwekuti pacho pandainge ndichigara hatina kana kumbokwanisa kuita 2 months because of his behavior. Tikabva tatopiwa notice. Please advise me kuti ndozvifambise sei. Zvose izvi zviri kuitika vabereki vangu havazvizivi. Yes, they do know kuti I am dating a guy, and they do not know kuti iyi ndo behavior yacho yemukwasha wavo, ndo behavior yake iyi yaanoita.
haaite zvake zvemagirlfriends, but izvozvo zvaanongoita ndizvozvo zvekuti kana tigere patinenge tigere anenge achiita ruzha. Dzimwe nguva anokwanisa kungokaruka atanga kuscreama. Some people don't understand him, but I do understand him kuti kuscreama kwaanenge achiita iye anenge achiona mahallucinations. Dzimwe nguva anokwanisa kungoti ndinenge ndichiona sekunge I am falling over a cliff, like anenge ari mugomo, then pobva pazongoita umwe munhu anenge amusundudzira kuti ange achidonha kubva mugomo imomo. Saka paanenge achiridza mhere anenge achitya kufa. Saka some people they do not understand him because addiction yake he tries as much as he can kuitira kuti vanhu vasazviziva kuti iye ane addiction. Yet inini I know everything that goes on in his life. Saka ndauyawo pano kuti ndinge ndichizongotsvakawo advice kuti pakadai so ndopafambisawo sei. Medari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu anzi I am dating a wealthy man's son. Saka ndikutsvakawo advice because mukomana uyu wandiri kudata iye ane problem yekuti anoshuta madrugs anonzi cocaine. Saka ndichazive kuti ndoramba ndichidanana naye here kana kuti ndongosiyana nazvo. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section panzvadzi vedu ava. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Kanzi makadii zviri mukomana ashe. Inini ndinoda kureurura izvo zvandakamboitawo. This was way back kumashure uko kana ndichiestimata zvinenge zvakaitika kuma 2015 ikoko. Saka tainge tichigara mune rimwe location mukoma. Takati tichigara mulocation imomo. One day ndainge ndichitobva zvangu kubasa, but it was late mbichana. Vanhu vazhinji vainge vatopinda mudzimba dzavo. Then ndakabva ndazobatwa nemapurisa. Saka mapurisa ava vakabva vandiudza kuti even they were having an operation. Vakabva vanditi inini kana ndikakwanisa kufamba ndichivarakidza apo pose panogara munhu wose anenge achibva kuzimu wandinenge ndichiziva kuti haana mapepa, then ivo vaibva vazondisunungura mukoma. Ndakabva ndati apapa ndinofanira kuti ndinge ndichiita zvekutiwo inini handizodhipotewe. Saka ndakabva ndazobvuma. Ndakati ndabvuma kudaro, then vakabva vazodana imwe motikari. Motikari iyi payakauya iyo yainge isitomborina kana kutombomakiwa kuita sekunge imotikari yemapurisa, yaitongovawo normal car. Then ndakabva ndazopinzwa mumotikari meya ndokubva tazotanga kufamba. Ndikangoti half of the location ndo ratikafamba. Apa vaitofamba nedzimwe motikari zvekare dzainge dzisina mamakings. Saka zvavaita ndezvekuti tichifamba kudaro ndaiti kana ndikanongedzera pamba apo panenge pachigara vanhu vekumusha vanobva kuzimu, then taibva tapaka paya motikari imwe yobva yazouya hombe yobva yanyatsokurivhesa zvakanaka-naka. Then mapurisa obva atojamba kana riri jirawo, then kana kuri kunzi gate racho rinongofurika motikari yaibva yatonopakwa kunosvika pamusuwo chaipo pemunhu. Then munhu obva atonokerwa, mapurisa atori padoo achingobuda, munhu obva atokandwa muchivheni kana kuti mumotikari yacho iyoyo inenge iripo. Zvose izvi mukoma takazviita I think kunosvika kuma 10:10. Then vakabva vazonditora vakabva vati ivo ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunovharirwa zvekare kuitira kuti the next day taifanira kuzofamba tichitaimira vanhu. Then kana tichitaimira vanhu kudaro ivo vanenge vachindibvunza kuti munhu uyo anenge achifamba ndinomuona sei kana ari wekumusha. Then ndobva ndazomudescribe kuti uyu mafambiro ake munhu wekumusha. Zvekare ndakatovadzidzisa zvinhu zvakawanda like kuti kana munhu achifamba kana ukamumhoresa kana ari wekuzimu anototi acheuke chete. Saka vakabva vadzidza zvakawanda kubva kwandiri. At the end of the day mukoma inini ndakabva ndazoriliswa zvangu kunyangwe ndainge ndisina mapepa ndokubva ndazoriliswa. Asi izvi zvatakaita mukoma, even though ndainge ndichirwira hwangu upenyu, ndichirwirawo kuti ndinge ndichikwanisa kuramba ndichingochengeta mhuri yangu, asi ko avo vose vandakasungisa
ndakavasungisa zvavo ivo vasina mhosva yavo yainge ingori yekuti vainge vakauya kuno kuzotsvaka chiraramo. So I feel very guilty nezvose izvi zvandakaita, asi zvisinei hazvo ndinongoti Mwari kana vachikwanisa kuregerera mhondi, kana neni ndinofungidzirawo kuti Mwari vanokwanisa kundiregerera, even though sometimes I feel so guilty about zvinhu izvi zvandakaita. Please ndipostereiwo nyaya yangu, kana mazopostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizovigawo chitupa changu. Zvakangooma hazvo vedu ndo nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Hai, zvakaoma hazvo vedu hanzi ndakafamba ndichisungisa vamwe vanhu vasina mhosva, vanhu vasina mapepa. Ndaita zvekutonongedzera kuti uyo anobva kuzimu. Vamwe vacho hanzi ndaitodzidzisa mapurisa kuti kana ukagara wamhoresa munhu anobva kumusha uchimhoresa nechishona uchishandisa mawedzi akati neakati, iye anototi acheuke chete. Akacheuka wabva watoziva kuti munhu iyeye anobva kuzimu. Hei, pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvinhu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu pakavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiriwo muprocess yekuti ndinge ndichiromba. Ndakatoita maprocesses akawanda. The last process ndeyekuti ndakabva ndaudzwa kuti inini ndisazotambudzika kumberi uko, kana kuti zvinhu zvacho zvisazoshanduka sezvo vanhu vazhinji vava kuita zvekunamata. Ndakanzi mumhuri menyu munokwanisa kuzowanikwa munhu wekuti anokwanisa kuzooneswa kuti iwewe ndo zvinhu izvi zvawabata, nekuda kwekuti vanhu vazhinji vava kungoponerawo kumazikereke akasiyana-siyana, kunyanya-nyanya makereke awa anoita zvechiprofita. Ikoko munhu anozokasika audzwa kuti kwenyu kune munhu akaromba. Saka ndakabva ndanzi inini kana ndisingadi kuzosangana nematambudziko kumberi uko zviya zvekuti zvinhu zvangu zvinenge zvazondipandukira, hanzi nhiko yacho yandinongoita for now, hanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizochekeresa vanhu vanokwana kuita 3 ivo vekudzinza rangu. Then kana ndachekeresa vanhu vaya vatatu, ndinofanira kuzoti after each and every 6 years ndinofanira kuzodeura ropa remutorwa. Handisati ndaudzwa zvangu kuti ropa iri remutorwa randinenge ndichizodeura after each and every 6 years richange richizodeurwa sei. Saka pari zvino mukoma ndo pandiri ipapo, hanzi kuri kudiwa misoro yevanhu vatatu. Vanhu ava vanofanira kunge vari hama dzangu, ivo zvavo havasi kuzourawa physically, but hameno kuti misoro yavo ichazotorwa sei. Mushure mekunge misoro yavo yatorwa, hanzi ichabva yazoshandiswa nen'anga iyoyo kuzorombesa zvekare. Vamwe vanhu pavanouya vachizoromba vanobva vazorombeswa nemisoro iyoyo yehama dzangu. Seni ndichange ndichizopiwa chiwoko. Handizivi kuti chiwoko ichi chandichapiwa runenge ruri ruwoko rwegudo here kana kuti ruwoko rwemunhu. Saka pandakabvunza kuti zvino misoro iyi kana muzoishandisa zvinhu zvakanaka here, then n'anga iya yakabva yazoti kwandiri, seweso handiti zvandichakupa, ruwoko rwandichakupa iwewe hauzivi kuti ruwoko rwacho rwakabva pai. Saka zvakangofanana nekuti kana iwewe wandipa zvaunenge wandipa, then ndichazozvipawo avo vakafanana newe vanenge vazouya muno mudare rasekuru vachidawo vachitsvakawo makwati, vachitsvaka upfumi, vachitsvaka kuti vangapfuma sei. Saka navowo vanenge vasingazivi kuti madehenya iwawo andichazovapa anenge akabva pai. Saka ndozvandakaudzwa nasekuru vacho ivavo vari kundirombesa. Saka inini mukoma ndiri munhu wekuti ndingangoti ndiri gwara ndinotya. Saka pandakanzwa zvichinzi madehenya matatu, madehenya awa anenge ari ehama dzangu achazorombeswawo pane vamwe vanhu, ndakabva ndanzwa ndichipindwa nefiye. But nhamo yangu mukoma ndo iri kundisunda, nhamo yangu ndo iri kundiitira kuti ndinge ndichiita zvinhu zvandiri kuita izvi. Already ndakatorasikirwa nemwana wangu nekuda
already ndakatorasikirwa nemwana wangu nekuda kwenhamo yangu iyi. Zvakaitika pamwana wangu uyu mukoma ndezvekuti iye anonzi akazvarwa aine chirwere chemwoyo, amene anzi painge paine buri pamwoyo wake. Zvino mari dzacho dzainge dzichidiwa for his operation, munongozivawo kuti situation yemunyika medu isituation yakangooma. Saka ndakabva ndaudzwa mazimari awo ainge achidiwa kuitira kuti mwana wangu uyu ange achizoitwa operation pamwoyo pake, but takabva tadhileya mukoma tichishayawo munhu aikwanisa kutibatsira. Saka by the time yatakazodzokera kureview, then doctor vakabva vazotiudza kuti mwana uyu kana akatadza kuenda through an operation, mwana wacho takabva tazonzi nadoctor mwana uyu kana akatadza kuenda through an operation ainge asingazokwanisi kurarama for more than 2 months, nekuti anzi chirwere chacho chainge chichingoramba chichingoenderera kumberi. Zvadaro mukoma 2 months dziya dzakati dzichingonokwana takatotiwo Mwari vatinzwira tsitsi, but takangoti 2 months dziya tadzipedza. Wiki racho rinotevera shure mekunge tabata mwedzi wechinumber 3, mwana akabva azongomuka achibuda mvura. Aingoita zvokungobuda mvura nemumuromo, zvekare aibuda mvura nemumhino make umo. Then takabva tazomhanya nemwana kupari, takati tamhanya naye kuchipatara mukoma, ndokubva tazongonzwa zvichinzi mwana ainge atoshayika. Saka mwana paakafa takabva tazotanga kutambudzika, tichitanga kufunga kuti izvezvi mwana zvaafa. Saka mari yecoffin ichabva pai, mari chaiyo chaiyo yekuhaya motikari dzacho dzichazotibatsira kuti tinge tichizotakura chitunha chemwana wedu tichienda nacho kumbudzi kuti tinoradzika mwana wedu ichabva pai. Ko vanhu parufu vachadyeiko? Ndo zvacho mukoma zvakazonyanya kundirwadza, zvekare ndo zvakazondipusha zvikabva zvandipa zvivindi zvekuti chinhu chinonzi murume hunge wazofa uchibudaura. Ndikabva ndazvozviudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichiromba. Ko vamwe ndikangozviudza kuti ko vamwe 1 tinongovanzwa zvichinzi vakaromba 1. Saka pari zvino handisati ndakwanisa kudecide kuti ndichazvifambisa sei, ndichasiyana nazvo here izvi zvandiri kuda kuita kana kuti ndongoenderera mberi. Inini hangu ndikufunga kuti kana zvangu zvikagara zvaita, mudzimai wangu ndichagara naye pasi ndobva ndamuzivisa kuti apa ndo patsimire, kuitira kuti nayewo ndisazomuraramisa murima asingazivi kuti murume wake aromba. Ndoda kuti mukunoromba kwangu mhuri yangu inge ichizviziva kuti baba vakaromba. Kunyange tikazoita vapfumi tinoda kuti vange vachizvizivira voga kuti baba vavo vakaromba. Iyi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi inini ndiri muprocess yekuromba. Zvino mukunoromba kwangu umo ndabva ndazosangana nemhiko dzekuti n'anga yacho iri kuda madehenya achazotorwa mushure mekunge hama dzangu 3 dzazoparara. Zvekare pane umwe mutorwa zvekare wandinofanira kuti ndinge ndichizouraya. This is after each and every 6 years. Zvakangooma hazvo veduwe, chinhu chinonzi kuromba hachisi nyore.